So ndinofunga kuti nyaya yavo izvozvi muritoona kuti ari kuda kutotaura ndisati ndapedza kutaura. Wazwa kuda kutotaura. Inini chandatanga kukupindurai ndechekuti vese vanodini vanogona, asi takuda kutsvaga number 1. Anditi don't worry, nharo dzinodini dzinopera. Kana ari ngwazi anokunda umwe tichazviona, kana ari macheso anokunda umwe tichadini. Muri yeZimbabwe vakomana vandinawo panapa vane nyaya yavauya nayo. Ndinoziva kuti makambovaona akusi kwekutanga, but nhasi vauya neimwe nyaya yakasiyana nedzimwe dzemazuva ese dziya. So ndinofunga kuti nyaya yavo izvozvi muritoona kuti ari kuda kutotaura ndisati ndapedza kutaura. Wazwa kuda kutotaura ndisati ndapedza kutaura. Saka nyaya yavo pamwe ichatibatsira, I don't know. Inyaya uyu ndiye ari kuita nharo. Ndiye ari kuita nharo. Handisi kuita nharo babati iwe ndio uri kupikisa. Aiwa iwewe uri kuita nharo dzekuti iwewe macheso anokunda makingwazi. Zvagara inini nditoti macheso ka machisanokunda makingwazi. Amukunde. Seyo chiti macheso. Alright, ngatimbobvunza Eoda, muri kuona nharo wetiri kuitisa. Aiwa iwe mira iwewe. Macheso akunde makingwazi. Ari kurira izvo. Ngatichimbobvunzawo Eoda watina. Ndiani ari kurira izvo? Ari kurira izvo. Vese vari kurira. Avasi. Seyo chiti macheso zuri kurira ndedza kudhara, makingwazi izvo ari kurira. Aiwa mira. Zvisisani yo alifana unikisa ini ndokutaurire pendinotini. Ona manje zvatoita manje. Iwewe masekesa une nharo. Tauya kune munhu mukuru manje. Saka wakazita ndenya. Aiwa tauya kune munhu ndenya, munhu usikatombozwisisi. Aiwa tauya kune munhu mukuru. Uyu ndipioneer pasungura. Vakuziva tunhu twachona. Ndo angakwanisa kutiudza naElder. Nyaya yedu yakamira mainzwa zvairi. Asi todati simutudze anokunda mumwe. Kana kuti alright anogona kudarika mumwe ndiani? Makingwazi namacheso. Pakati pamakingwazi apa namacheso nekuti nini macheso haakana. Shamwarika. Wakambonyatsa kunzwa ere pano rohwa magitari amacheso? Wakambonyatsonzwa kana kuti panoshaura kuvhura muromo? Gitari hakusi kuimba shamari. Chinoimba muromo. Kana panoimba pacho wakambonyatsoteerera. Aiwa, shamari zimwe zvachona ininika. Tingatora wakambonzwa ere inzwa song yamacheso yekuti charakupa denga? Wakamboinzwa? Aiwa, isi song yake yekuti charakupa denga. Wakamboinzwa? Wakambonyatsoiteerera nezvayo? Wakanzwa ipo wakaiteerera? Handina zvandakanyatsonzwa inini yabhakti manje pana makingwazi apa manje unoziva pane kake kuti chinonzi kutsvaga shamwari. Iwe wega unotaura wewe. Aiwa shamwari, kana iwewe pekuti pacho mirai ndichikupindurai manje. Mirai ndichikupindurai. Hadi mwauya kuzotsvaga mazano. Toda kuziva. Mwauya kuzozwa kuti nharo dzenyu dzipere. Moda kuti nharo dzipere. Ndizvo. Saka kana mauya kuti nharo dzipere toda kudzipedza. Nyaya yenyu hamusimi mega muri kunetsana. Yatoshupa yamakingwazi namacheso. Ukaenda kuTikTok, ukaenda kuFacebook, ukaenda kuYouTube. Arongonetsana ndiani anokunda umwe, ndiani anokunda umwe. Andika? Right. Saka ndine mibvunzo yandoda kukupindura ine mibvunzo. Alright. Andika? Ndoda kukupindura ine mibvunzo. Saka ndakuudza kuti ndoda kukupindura ine mibvunzo. Ndotanga newe. Iwewe ndakutanga ndabvunza mubvunzo kuti sei uchiti macheso agoni? Macheso agoni. Macheso akati ya macheso agona usipindura. Agoni. Imbotipa zvinobatika. Number 1. Macheso kamuimbiro kake cheko haina ndinyatsozvinzwisise. Anoita kunga munhu ari kubata, kunga ari kutsanyirirwa painzwi rake here, kunga munhu akamanika inzwi hameno kamuimbire kane. Pane kamwe kambo kandakanzwa mhani apa manje so zvanzi chiko zviya.
akaitana zvekupopota popa meno handizive zvangu zita resongo yacho zvekupopotedza ameno zvaita voice rake hakana but manje uchiteerera kuna Makingwazi rakatsetseka zvinonyatsonzwika unonyatsonzwa kuti Macheso ari kudzipa voice ndosaka ukamuvenga ko zvimwe sezvipi magitari asi Makingwazi wacho ana hagoni kuridza kai ndatiko gitari raMacheso aiwa Macheso anoridza basic gitari haaridzi magitari ose asi Makingwazi manje haini kwandiri pamagitari is the best. Ngwazi is the best. Magitari ake akanyatso tenenzverwa so zvakatwainirwa munyatsonzwa kuti aiwa ndo hwatu chaiwo hwatara kunyakuititi wamushonga wemavende kungo ndokuudza ika noti kwete Macheso. Alright toda kuenda kuna masekesi saka iwewe tiudze kuti sei uchiti Ngwazi agoni. Right, inini pandoti Ngwazi agoni ndepekuti muridzire wake wanoita kusungura ka wakatosiyana newaMacheso ende muridzire wake wanoita magitari ake kamurore kanomaita soka angeke noise kake bvanyangu zobva zvatoendwa zvakadini zvakada asokateerera magitari aMacheso anonyatsa kurohwa zviri muline so zvakatsetseke zvinonzwika zvekuti zvakafanana negitari repana Tafadzwa Nyarara riyari yaka mukanzwa murohero rakaita gitari raitoita fanika muromo uri kutaura dziri waya dziri kurohwa so andimazona saka Makingwazi kwake chaicheko kwaanogona kuzotoqualify kuti atonyatsa kudotoita munhu wemusic ka hakuzimudhanzo pamweni ndokwanga toqualify hakwete kusungura sei wamuisa kuzimudhanzo bozi ndokwakafitira maimbiro ake anotongoita iwawo ka yekungoyimba zvinhu zvinonge zvine noise nemagitari acho anongorohwa zvine mheno kamuridzire kanoita iwe unenge uneshavira sekuri ukaguni aiwa kwete kuti shavira asi unolakirwa nenzimbo zekudhara izokoiza manje zvacho asi chimbotero pamagitari aMacheso izwa wana Makingwazi wangu. Alright, mirai kupindurana. Ndiri kubvunza. Toda kupedza nharo dzaMakingwazi naMacheso nhasi. Andika. Saka ndati ndichatanga kukupai mibvunzo. Kuti tisvike pakupindurana gakava renyu anditika. Right. Saka ndakuda kukupai mibvunzo wechipiri. Ndongotanga newandatanga nawo ndozoya kwawo. Mubvunzo wangu wechipiri ndokuti iwewe Makingwazi wakambomuona ndakambomuona kupi pa TV neparedio mumafoni tiringovaona kavana Makingwazi saka ukanzi Makingwazi unomuziva here unoti ndomuziva akapa ndogara ndichimuona kamufoni mangu ko wakambosangana naye here alright kana kumboenda palive show yake aiwa live show yake ndo yandakaonera ka pa TV ka live show yake ndo pa TV tikana tichiti kuenda ku live kwake kuenda kwekuti make ari kuridzapo zvekuti ukatofamba ukasarambidzwa nesecurity ukatofamba unogona kumumhura haina ndisati ini asi chandongoziva ndechekuti Makingwazi anogona plus ndongomuda anogona kundiimbira saka unomuziva ndomuziva ka anogona kuimba Makingwazi alright ko iwo Macheso wakambomuona Macheso ndakambomuona handogara ndichitomuona Macheso kupi pa TV pamavideo mafoni ndinotongomuona Macheso saka zviri kureva ndezvoti mwese imimi hapana ati ambosangana naMacheso kana naMakingwazi fair chaiko fair disati saka neumwe kutaura imimi vanhu havamuwazivi handiti andika mirai tererai imbotererai andimauya kuzonzwa inini inditererai saka vanhu ava imimika hamuwazivi handiti asi muri kuclaima kuti munovadini tinovaziva chii chiri kusaka muti munovaziva musati mambosangana nawo fair chinyi konzera kuti muclaime kuti munovaziva ndodonyatsonzwisa ipo papa tikonza kuti muclaime kuti munovaziva hamusati mambosangana nawo fair ende murutokaka ende nharo dzenyu murutobva maite uyu utobva waita Makingwazi kunga budhi vako uyu utotonga Macheso unga sekuru vako unga makamboswera navo inini chiri kuita kuti muti munovaziva chinyi tinovaziva ngekuti pese patiri kufamba tiri kutonzwa uchirira
even kunyapinda growth point kupinda mamisha kupinda papi Vura chero Power FM ZFM akufari kuznaurira makingwazi kana machezo akazviti machezo ndokobvuzwa nechekure aiwa kana makingwazi aiwa ende vhura enda ku Diamond FM ati aiwa alright it's fine okay zvamandipindura apa handida kuti ndiri kupindura ine mibvunzo zvamandondipindura apa zvinoreva kuti vese vanogona kana imimi iwe usati wakamboona macheso fair iwe usati wakamboona makingwazi fair asi mwese muri kuti munovaziva vaimbi ava zvinoreva kuti vese vanogona makingwazi anogona alright chef imimi mati vese vanogona handiti saka zvomati vese vanogona mirai ngatimbotenderana ipapa alright vese vanogona ndoramba alright haini kana inini ndodombobvunzawo chef ngatiti vese vanogona handiti ka asi imimi chef ko alright pava2 ava pane vanhu 2 ava imimi womunotiwo uri pamberi ngeupi imimi aiwa takugona vese vari kugona zvauri kureva zvazvokuti tapinda muklasi yevanhu vanogona toda kutsvaga toda kutsvaga number 1 yacho ndoita udomboona kuti anokunda umwe ngeupi pana macheso namakingwazi zvagara hakuna klasi inoita number 1 munhu wese kusiya kwekudcd first term mukandiona makutotadza kuziva number 1 apa kapa comrade imimi hamusi kunyatsaziva munhu amuri kusapota number 1 ndimakingwazi aiwa apa mapindura mabvunzo akana ndofunga unogona kutibatsira futi mubvunzo iwoyo handida unogona kutibatsira naro dzinopera don't worry naro dzinodini kana ari ngwazi anokunda umwe tichazviona kana ari macheso anokunda umwe tichadini inini chandatanga kukupindura inde chekuti vese vanodini vanogona asi takuda kutsvaga number 1 handiti iwewe mira makingwazi we iwewe ka tiudze kuti album raunofunga kuti iwewe ngwazi akarova raunoisa pamusoro rekuti kana ukataurawo kumhuri yeZimbabwe yakateerera saizvozvizvi inotenderana newe kuti apa mufana wataura kuti zvishuwa ngwazi album iyi akarova kana kuti song iyi akarova nderipi nini hangu inini hainini maalbum ese angwazi akarohwa but kana imimi maimboteererawo kasungura ka zapioneer munofanirwa munga muchitoziva album iroro chete ndikangokanganisa zvangu mbijana but kana ndisingakanganisika inumber 5 album iroro rine kasongo kekuti nyaradzo yababa ngaiitwe katatu maiziva iyo rinonzi nharo nezvine nharo yakarohwa songo yacho yakapapurwa kwete zvemafanisi wabva wagutsurira tatese manje tapamwepo manje iyoyo yakarohwa asi wauizivi here handinoiziva uri kureva kuti hauna kumboitamba wewe mira ekugara kose ndaiti itsumo yavakuru kuti nherera inoguta musi unofa mai apa ndakazoti azinaitwa sei ndakazofundiswa gange murima menoka ndakazofundiswa gange murima kuziswa madhongi kuchinaya anzi musi wafa mai ndo rakava zuva rekuguma kugara pamubhedha sebhutsu nyowani but mufesi anogona mani anogona mufesi imuri kungondirambira nyaradzo yababa ngaiitwe katatu nyaradzo yamai ngaiitirwe mundege aiwa anogona alright zviya vasikamuzivi uyo anonzi Japondo kana kuti Kandenya ndo zita rake uyu Japondo kana kuti Kandenya mutsigiri wenjanja express anofarira makingwazi chaizo alright chinzwa vana vababangu pakuti album iroro inumber 5 tinenge tiri kuwirirana mati ngatitenderanei tese kuti ngwazi ndo album raakarova iro inini neni
ndinobvumira nyangwe usingatsigiri ako Ngwazi asi pamusic yaNgwazi iroro album pane dzake dzese riri nanewo ndo riri pamusoro pemaalbum saka ndati riri nanewo ndawina riri nanewo saka ndawina ona tichimirai toda kuona number 1 riri nanewo number 1 taakuda kugadzira top 2 yedu toisa maposition ndikwazika right kupedza nharo idzi afana hangu ka musafa makanetsana futi ndodoti mubve panapa mwakuziva kuti nharo dzinoitwa sei kana masvika pakadai handiti wati album iro inhambani number 5 ipapa saka kupedza nyaya iyoyi iro mwati number 5 raMgwazira hande iwoko album raMacheso reach 5 number 5 aiyo aiwa kuti number 5 azichaiti aiwa auti azichaiti sei atiendi ku album raMacheso number 5 aiwa wautokundwa nderekare wautokundwa aiwa nderekare ngati atitore remuna 2022 aiwa atitore muna 2022 ndo pakabuda nyaradzo yababa ndo pakabuda kanyaradzo yababa ngaitike katatu anogona mani aiwa raMacheso achimirai vapana mauya kuno kuzotsvaga ruzivo handiti sei ndiri kuti handei kualbum raMacheso number 5 zvamunoona vapanhaka zvipo izvi zvekuekita madhirama zvipo zvekuimba mimhanzi zvipo zvekutamba bhora nezvimwewo zvakasiyana siyana zvazvinoita zvipo zviyazvi munhu anozvarwa ainacho handiti nyangwe tichizodzidza hedu kutsvaga ruzivo asi kazhinji kacho munhu anozvarwa aine chipo chacho achishupi kuzomanifesta kubuda handiti ka achisi chekuda kusunganidzira variko aunoona hatichadi kutaura mazita variko vaimbi vari kuimbawo vamwe vacho unoona idzi dziri kusunga handizvo zvadzo dziri kusunga handizvo zvadzo Peter Moyo akazopindura umwe munhu zvikadzi ina handisi muimbi zvikadzi uri chidya ndiri mwana womuimbi saka uritei kumagitari zvikadzi ndikutera kodya mari yababa anga akutaurawo chokwadi chake kuti tinomuziva ari munhu webhora hatipazviona vake saka nekuda kwekuti akakurirawo mwazviri asi dai kuri kunzi Peter akangozvarwa mafungiro angu nemaonero angu dai kunzi akangozvarwa nemumwe munhu asiri muimbi handifungi kuti mwe chimbomuone kumagitari andi mazviona nokuti haana chinomushupa chaimupusha asi munhu azvarwa zviri mwari zvinomupusha zvinomunetsa kugara so andi mazviona zvinomunetsa kugara unozvizwa kuti nyangwe vanhu akada kunditsikirira varida kunditsikirira but pane chiri mupi saka nini ndiri kutenda kuti Maki Ngwazi Alec Macheso vese ava vakazvarwa vane zvipo zvacho zviri mavari but pane pataakuda kushisvika manje handiti ndanda kutaura kuti zvipo izvi izvozvi zvipo izvi handiti zvinoti munhu Mwari apa munhu chipo ngatitorei zvese chekutamba bhora chekuekta madhirama chekuimba ndatine zvimwewo handi zvatingangoisa ipapo zvinowanza kuti munhu achikura handiti munhu achikura kudai akafanana nemunhu ari nezuva riri kukwira handiti ndosaka tichiti kumwana idzi uchiri usiku chaiwo handiti kuroti mangwanani imimi pamuchiri apa panhangu palife chaiyo tikada kutarisa dai iri time pamuri apa muchiri kuma 10:15 kusvika pa10:30 makuseni chitererai manje maakuda kuzwa zviri kutaurwa naEldar handiti right pamunozosvika pa 40 years munema apa 12 o'clock munhu wese apa 40 years taakutaura kuti now izvozvi apa peak apa handiti chasara kwakuburuka kubva ipo papo hakusi kuchadaiba chasara kwakuburuka handikuzviona ringava simba raimboshandisa kumashuroko rimwe racho kuti arione anostragora kuti achidzora zvaaimboita handiti saka uchiona kuti izvozvi kana kubhora chaivo chaivo kune vafanha venyama vana Eldar Kanjanda hazvichabudi handimazviona nyangwe vaimbotamba chii zvinokonzerwa nei time dzaakuenda kuma1 masikati kana time dzangoti 12 o'clock chete zuva rapapika chasara raakudini kana raakudzikisira raakuenda kodi kundopota ndo zvakafanana nezvipo
Zvipo zviya zvinobva makuseni. Anditi? Zvichikwira. Vana nyaradzo yababa vachirohwa. Anditi ka? Pamwe nyaradzo yababa iyi. Atisataziva kuti ndio 12 o'clock yaMakingbazi. Haisi. Mbomira. Haisati. Mira, mbomira. Atisataziva ndio 12 o'clock yaMakingbazi ere kana kuti 10 o'clock yake. Andizona. Mira, kana iri 12 o'clock yake. Isusu tobva tatora album number 5 Ramacheso. Ramacheso number 5 ndiani zvi? Mira, wakatanga magariro, vakiridzo, simba radzo, zvakanaka zvakadaro. Zvido zvenyu kunyanya. Ndo number 5 Ramacheso. Ani mazona. Saka machida tida kuita zvinhu zviri toda justice. Toda zvinhu zviri fair. Anditika? Kana tida zvinhu zviri fair pana. Tinotora number 5 yaMakingbazi, totora number 5 yaMacheso tocheta. Tochiona kuti nyaradzo yababa iyi ndo hit song pa album raMakingbazi rinonzi naro nezvine naro. KwaMacheso hit song apa pana zvido zvenyu kunyanya apa ndi madhau. Mbomira uruzona saka hit song yaMacheso ipapo ndi madhau. Mbomira ako kudonza tefu unotapuka muri pamwepo. Wazona Mimi Elder munoda Alec Macheso. Aiwa baba ni baba. Mbomira Referee ana side wako. aiwa Apa mawo maana side. aiwa ndoda kukubatsira izvo hapana. Unochire nawo ere. Ngatitore tidziza. Kana zviri zvuma ngatorenga radio tisa. Tidziridze dzese kamwapo. Radio kechiko. Atiterereka. Number 5 ya wini, number 5 ya wini. Toiza apa. Totereka. Aiwa Mbomira ndinda ndishiri kutaura. Wakure. Mbomira ndinda ndishiri kutaura. Right. Asi munaziva kuti mhinduro yangu yekutanga ndati vese vanodini? Vanogona. Right. Ndauda ungu kutsvagira ichete number 1. Right. Chimwe chamunoda kutarisa ndechekudai. Apa pana madhau nanyaradzo yababa apa ka. Ndofunga mhinduro tatoiona. Kuti madhau inenge yakatozi nyanyei kuzobhururuka kwacho. Kwenenzerwa Kuenda kuvanhu stereke kuvhura. Anditi? Nemagitara acho chaiwo anotoembwa kunzi asi musikadhi mune doro chirandu musikadhi mune doro. Ndakutaura Vhura musikadhi kwakuti vhura musikadhi mune doro vhura. Wazwa ere. Ai Mbomira Panonzi. Atisudo tititi bataura kuti inonga chimbo kuti. Ai wakatenya Mbomira. Chimbo kuti. Mbomira Ndirwadza muvunga nemumoyo. Ndisandapedza. Bana maizo vakafa ndichirika rusa. Aiwa. Nasinda veminga kumbomupo nemushuga. Comment section. Comment zero kandenya. Kuti basiro japo ndo. Warwadziwa Macheso. Ai Mbomira ndasandapedza. Chimwe chamuda kutarisa. Afana wangu ndechekudai. Pa album ya Makingbazi. Ya naro nezvine naro iyo. Number 5. Unoziya masongs mangani iwe? Ndo maziwa ese. Pana anzi chiko. Aiwa nyaradzo yababa ka. Nyaradzo yababa. Aiwa nyaradzo yababa ni ndo yatabvira kare tichitaura nezvayo. Toda dzimwe 3 more kana 4. Aiwa inini ndo inonakidza kunyange nyika yose bvunzai. Aiwa ndo inonakidza. Chimira wakadaro japo. Ndandichida kuti senda kubvunzira izvi ndabvunza izvozvo. Ndauda kutsvaga nokundaunga. Anditi? Right. Apa ndakuisa ma points manje. Anditi? So tikaenda ku album Ramacheso. Pa album Ramacheso number 5. Tatinonzi zvido zvenyu kunyanya. Zvido zvenyu kunyanya. Unoziya masongs mangani? Right. Pana charakupa. Kuwereketa. Wemakonzo. Anditi? Ndo dziripo idzo dzedzi. Madhau yacho waikanganwa. Na iye madhau yacho yakazi madhau ichi ndo dzandoziya pa album iyoyo. Pane 2 dzawasirira, pane imwe inonzi chiko.
inzi parubere kana kuti murubere negwa nezverudo murudo nekuti ndiyere kuti garai mushe ndiyere kana kuti ayo aisiyo pane imwe iripo handeidzekare amwe yacho pane imwe yacho inonzi ziva zvaunoda wasangana nazvo taini ndinosvika kwete kusvikirwa zviri ipapapo so handirungozvibvunzira kuti muone kuti nyangwe madhau yakahita asi dzimwe dzacho dzichitokwidza futi iro zvinotibudisira number 1 tinongodhira nemaalbum number 5 kunumber 5 handimazviona saka tikaenda paalbum number 6 ramacheso kuna vapupuripupurai tikadzoka kumashure kwazvino zvenyu kunyanya kuna zvakanaka zvakadaro maalbum ese akanetsa zvisingaiti akashupa akateerana ndinotenda kuti kana ngwazi wacho iye pamwe achikutofudzwawo mombe kana kuti achikuenda kuchikoro here I don't know ari kumba kwake aitoshuwirawo kuti izvi dai ndadire aitonakidzwawo ndizvo chitozvitamba ndakupendera nyaya yangu apana ndoda kuti tipindure zvakadini zvisina kana chete handiti anokundwa ndiani kana kuti ndiani anokunda umwe bhora Yamal naLionel Messi. Aiwa Lionel Messi ndibaba mdhara zve Lionel Messi ndimdhara zvakapamwese mawirirana aiwa Lionel Messi ndimdhara zve music uku baba but uku manje kuna Lionel Messi hakana ndo anokusimbisa anopedza alright tokupai ma teams ebhora iwo uri coach right iwo uri coach right anditi unavo vese nhasi kwete kare nhasi unavo vese Messi naYamal pafirst 11 yako tomboti Messi naYamal vese vari kuda munhu anotamba position number 10 vese handiti waunotanga kuisa ndiani pafirst 11 nhasi uno Messi naYamal ndochipopika chichiri chakagwinya chakasimba kari kumhanya kuisa iye why sei musizotanga kuisa Yamal wakungomirira wautuma kuma last minutes uko last nyaya yedu yapera nyaya yedu yapera apa muri kuti iko apa noti tapedza nharo saka muri kuti makingwazi anogona ka makingwazi anogona aiwa tiri kutaura kuti hatigoni kukombeya munhu achiri kutemwa dzinobuda ropa nemunhu akura chipo chinokura chinodoka chinochembera imi muri kutora mufana ari kuma10 o'clock kweupenyu momuenzanisa nemunhu akuma3 o'clock zuva rodoka apa maona kudarika maona kudarika mazotaura donzo manje apa mazvona apa kama izvo zvizi muri kuona kuti ndopota ndichizobvuma hangu asi wazona asi apa chemukuruka macheso achiri makuseni ake waiyemba kuti kana zvakadaro vasematewedzera hatinasiva vachitambudzika asizvo zvizvi voice iroro harichadini harichabudi why zuva rako di rakakodoka otherwise hatizivi hedu but ngwazi anogona kuenzana nefirst or second born yamacheso pakuzvarwa saka hamugoni kukombeya nhasi kuti yabudisa uyo wobudisa hazviiti mazvibata saka izvozvo ngozvizi zvakangofanana nevanhu vaimboita vanoita nharo pakati pamajuzi naFranco handiti ukatarisa Franco akacreata tumwe tunhu twaakacreata handiti tumwe twozotambwa nana majuzi handiti majuzi anogona zvisingaiti but tikada kuchitarisa kuti uyu pamwe nyama dzaakuita dzichidini kamwiri kakangotsonga asi haachajibidikirani kusvika pana uyu handiti muri kuzoona manje izvo zvimwe zvakangofanana nekuti vanhu vakatanga bhora kare kuti mutotsvaga mazita avo pamwe munoita zvekugugula asi vanhu vakatanga bhora kare ivo vakatotanga vachewo vanogona kunga vasina kuritamba kusvika pana Haaland
Ya, zinogona kudaro. Zinogona kudaro. Nokuti akashandise mukana wake achimangwanani eupenyu hwani. Wake. Ava pamwe vakatozvitanga vakochembera ongonetsa 2 minutes. Zvazvatopira. Saka zvipo panhangu kana mutori nazvo ka. Right. Tozvishandisa yachiri chii? Achiri makuseni. Right, muri yeZimbabwe. Nyaya iri panapa yakamira yakadai. Vakomana sezve ndambotaura kwekutanga. Munovaziva Masekesa, Japondo kana kuti Kandenya. Nhasi ndauya nawo kuti vambotaura nemavoisi avo nokuti musi wandakauya nawo vamwe vakafunga kuti vanyinyi vari ridiculous. Ya, zamanje manje. Anditi wazonaka. Anditukuona manje. Wakomana anditi wazona panapa. Wazona panapa. Wakomana so. Ndakakutaurira kuti aiwa zichapera. Patunopikisa mwana manje nindagara kupikisa. Alright, akomana. Right, nyaya iri apa ndeyekudai so. Izvezvizvi tine chinhu chatiri kugadzira nevakomana chinongoda support yenyu. Pane move riri kuuya rinonzi Orphans of Cyclone Idai, Life Without Parents. Ratiri kuita nevakomana. Takaona zvipo mwavari tikati tadirei kuita godo. Isu vanhu vane zvipo tinovasapota. Toshandisa zvipo zvavo kuti zvigone kuvachengeta. Ipapa pautindi ipapa. Saka manje vhiki rino mazuva mashoma ari kutevera. Chiri kutobvondoka muruto muvhu racho ratova pakati vamwe vatomboriona kuno. Pati 1 yacho yakatopera kueditwa. Ndinovimba kuti tichanakirwa nayo. Tizotsigirawo vana vedu ava anditika vapana vedu, vana vedu kuti zviite zvakadini? Kuti zviite zvakanaka. Asi part 1 muchaiona pano pautindi TV. Then part 2 nemamwe anozoteera mamuvhu ese tinei tichimaonera pachannel inonzi Chatogo Films. Ndio yatakakolaba neThis video irori. Kana zvibvira kugara tatosubscribe ngatigare tavako. Kuti wati pachiri kubvondoka ka. Iwe ndokutaurira iwe. Ndokutaurira. Chatogo baba. Utindi zvakakorera. Zvakanyadzogwinya. Zvakamondyoka. Kuti mondyoka. Saka ndo nhau dzatauya takakubatirai muzuva ranhasi. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV. Kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Chinoti kana washuwa zvakakora unongomhanya pa Utindi TV. Bye bye.